sapato peka kumama ndi mowa kupata ndi fiti kupata ndi matereko kupata ndi pufta pamusoro ivazukuru chiziviso chamuri kuziviswa nasekuru ndechekuti musi weSaturday woga sekuru vachange vaine bira pano vachiteketa nheketo dzemativi mana. Saka pabira apa vachange vachiteketa nheketo dzemativi mana pachange pachiitwa bembera rekuridzwa kwembira nemakwiringwindo kana kuti ngoma dzemashave dzechikaranga uyezve ndirege kutaura nezvemahure zvakanaka sekuru. Uyezve sekuru vari kuti musi iwoyo ndo musi wavanenge vachishanda vachibata varoyi pajekerere pachaunga, ndo musi vachange vachishanda vachibata mbavha pajekerere pachaunga. Tiri kunzwisisana vazukuru? Akaba foni yangu panofunga chabata vanango vampatsa chito mankhwala chitobvera vivonde. Vamwe vanoshandisa mishonga yakaipa iyeye zvekare vanenge vachibatwa musi iwoyo. Chitobvera vai mazvinzwisisa vazukuru? chabwino stai wamvafara. Iwe Robert, shoko rangu randataura warinzwa? Ndarinzwa sekuru. Panenge paine mowa chikaranga vano vachimama. Panenge paine doro redu rechivanhu ratinobika pano. Vanhu vachinwa doro iroro vachifara. Ukana vanangu fesi dzauna kuti ife tipita lero kupita kuri benchito kukosha nene kwa machitako ndisoti. Muri kuona vamwe vari kususuara zviso zvavo kuti tiri kuenda nhasi. Hanzi nasekuru hazvina chakamboipa. Munogona zvekare kudzokawo musi weSaturday kuti tizofara tiri pamwe chete. Vanangu akuri kuti tipita lero matare titirani. Uye vamwe apa vari kutsutsumwa kuti nhasi tinokwanisa kupindawo mumataresu. Tinokwanisa kupindawo mumataresu nhasi. Zvanzi muri kupinda mumatare manje zvasuka panapa.
Wanyalala mana, wanyalala mana, wanyalala mana. Thank you.